Ndinoti batikanei kwetiri isusu hedu mahonorable echirume nekurasikirwa kwatakaita nemumwe wedu honorable Hakata. Ane mishonga mimwe yechivanhu yaaiziva yaiita kuti tigare misana yedu yakasimba. Saka nekurasikirwa kwatakaita nahonorable zvaakutoshungurudza mahonorable echirume nekuti taakuti shotei mbichana. Taive tina Dr. Dexter Chavhunduka zvakare waiziva mishonga inorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Mubato wechigaro, ndinokurudzira dare rino kutikoshese zvakanyanya miti yedu yemuno. Tine miti yakasiyana siyana yakaita sana nhungunira, ukadzidya dziri mbishi kana kuisa mumaziso dzinorapa maziso kana kubvisa mweya yetsvina. Tine mishongazve zvakare inobva mumiti yedu inorapa zvirwere zvana gomarara, inorapa zvirwere zvemudumbu, inorapa zvirwere zvandambotaura zveshuga, inorapa zvirwere zvemakumbo.